in all dimensions. The men that I'm talking about is preached not only in this country, not only in Harare, not only in urban centers, but the men that I've known when I was in the deep rural of Utokwe. He was preaching to us last night. And he's going to preach to us. Why can't we put our hands together? For evangelists who body God. Wonderful Jesus. Wow. Thank you so much. God bless you. Ndinotenda Mwari maneno ndikukwazisei baba na mai kubana na vasikana muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen. Ndingadinze kuremekedza utungamiriri the board of this church muzita ra Jesu Kristu. Amen. Nditendera ndikwazisa zvakasarudzika mufundisi vedu namai, mufundisi Machengeti namai tsarabamo Jesu. Amen. Yeah, I know it's never for this one, but it's very, but one is going to come machine. I didn't make it so. Amen. Tunataka kuzungumzia ushukuru kutikuli mshumiri ogarapas au mshumiri wao. Tunatotora humility so it's not easy. Awutezi Mungu wao unenza unozwa mawa mitino ne new dream parents. But kwa no ogarapas mtitsa au teaching spirit in you. That's the grace of God. So the Notella man, the Wopo, Chella Gary, Shuraman, Mass, very good at the night. Bookia Genesis 25. Genesis 25. From verse 22. Shkapa 26. Genesis chapter 25 from verse 22. All right. Yes. Zvimana vakasungana mukati make akati, kana zvakadaro ndakaitirweiko izvozvo? Akanobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvaro chako, ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda, rumwe rune simba. Mukuru uchashumira muduku. Zvino mazuva ake okubereka akati asvika, wodai vana vaviri vari muchizvaro chake. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, muviri wose wakaita senguo ine mvere. Wakatumidza zita rake Esau. Pashure munun'una wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaEsau. Wakatumidza zita rake Jakobho. Isaka akatanga namakore 60 pakuberekwa kwavo. Vakomana vakakura. Esau akavaka mudzimba wakachenjera, murume wesango. Jakobho wakanga ari murume wakakura, wakarurama, waigara mumatende. Tinotenda mazvitendo. Zvekukaimire pa31. Ngokuenda statement pa31. Just that line. Iyo Genesis 25 pa31. Verse 31. Yes. Jakobho akati, chimbonditengesera ubange hwako. Esau akati, tarira ndofa hangu, udange ungabatsireiko? Verse 33. Jakobho akati, chimbondipikira, akapikira, akatengesera Jakobho udange hwake. Mazvita tinotenda regai namati. Mutsvene wakarurama Mwari wamasimba ose. Tiri pano kuti tizwe kutaura kwenyu. Taurai shoko renyu muupenyu hwedu maererano nasi. Ngarititsiure, ritidzidzise, ritigonese. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Chada kutaura pamusoro pechiitiko chandinoti kodzero kana kuti marights. Kodzero kana kuti marights. Vakomana vaviri Jacob naEsau
vakatanga kuita hondo vasati vakapanika vakufamba but vari kudumbura mai vavo. Mai ndobva vaziva kuti dai manzi hatina kukwana zvokuitika zvinoda kutombobvunza Mwari kuti chii chinoitika mandiri. Ndobva atsanangurirwa a prophetic message concerning the boys. So vakomana vasati vava panyika panga paine mashoko ane chekuita neupenyu hwavo. Nhamo ndekuzouya panyika wotadza kuziva mashoko akataurwa usati wauya panyika yacho. So vari kudumbura amai chiprofita chiri kuti mudiki uchabudirira kudarika mukuru, mukuru uchashuvira mudiki. Prophetic word rinenge rine kufevha mudiki wacho. Ari kunzi mudiki kana vanhu vari mapatya vachiberekwa pamwe chete ndiye anopedzisira kubuda. Ndizvo ndiye anobva anzi mudiki atanga kubuda ndiye mukuru. So mudiki akuprofitwa kubudirira kwake kudarika mukuru. Zvoreva kuti pavaita fight vari mudumbu ari kuzoluza fight iyo zvichida ndeyekutanga kubuda, anongoluza fight anenge awina. But inyaya yekuti havasi kuzviziva kuti panze apa pahwinwe neahwina panohwinwa neakundwa. Mudumbu mune hondo iriyo handiziva kuti ndei. Saka ndinofunga kuti hondo iyi ndeyekuti ndakuda kubuda ipapo ndakuda kubuda. So vari kurwira kubuda udambu. Yeti chiprofita chiri panze chinenge chiri kufevha wacho anenge akundwa. But nokuti vakomana havazvizive vana vadiki ticheche chimudumbu hatizivi. Saka pane munhu paanogona kuwina otoziva kuti pandakawina ndopandakakundwa. So ndokubva vaberekwa namai vavo vauya panyika. Tsika yaivamo pachijudha ndeyekuti mwana wedangwe kana baba vanoda kusiya nhaka vanomusiyira pakeji yakati kurei kudarika the second born. So pane shoko rakataurwa naMwari kuna amai. Baba vane information nemashoko etsika dzavo pakurarama semaJudha kuti mudiki ndiye vanoti kana mukuru kana ndaakufa ndinomusuma ndotaura naye kana muchigurugwera nhaka mukuru anowana a double package kudarika mudiki. So baba vane information yetsika dzavo mukurarama yavachada kuzoita pass on pamazuva ekufa. But amai vane information yalanzwa kubva kuna Mwari ine chekuita nekubudirira kwavakomana vari vaviri. So namweni pamukoti vakomana havaberekwa vakura, amai havana kuzoita pass on the message kuvakomana vavo kuti vana vangu muri mudumbu zvakafamba so. Iwe mudiki ndiwo wakanzwa uchabudirira kudarika mukuru wako. Ndokuti havaiziva saamai vaida kuchengetedza kuti varegere kugara vachinovana nekurwisana. Saka kune mamwe mashoko anoda kuudzwa vanhu kana vakura asi vagone kuudzwa vari vadiki nokuti havagone kuahinira zvakanaka. So mai vema vakambonyara vakati ndichataura hangu. Dambudziko nderekuti mai vachinonoke kutaura vakomana vane exchange vakazoita kuseri kwemba. Mumwe aenda kunovhima nokubva atadza kubata adzoka nokunegosheta nemumwe wake mumwe akuti ndinofa nenzara uyu nokubva ati taane dhiri randa kusiraika pana pamukoma ndipei kodzero dzeudangwe birth rights. Kodzero dzeu haasi kuda udangwe ari kuda kodzero dzacho kuda kuti iye haakodzeri nokuti isecond born. Saka kuti achiwana kodzero ada kunegosheta nedambo kuti mukoma pakuva number 1 ramba iri number 1 but ndaakuda mabenefits enumber 1 ndiri mudiki. Imi mune nzara taakunegosheta dhiu panapa kuti chikafu ichi munochidya on one condition kana mandipa kodzero dzeudambo. Kodzero dzakatenderwa nemukomana ikodzero dzemumba dzichaitwa nababa. But nyaya iripo ndeyekuti zvaachengera kodzero dzeudangwe haanobviranzwa amai vachimuudzawo imwe information ine chekuita nedenga. So information ine vakomana inoita kuti vanegoshete dhiri information yepanyika yetsika dzechiJudha yavakataimira. Information isipo mavari zvakataura Mwari. So zvinoitika kuti munhu anogona kupinda chechi akashaiwa information yekudenga akangoziva zvekuchechi chete. Zvokuti nhau dzake nezvimwe zvese zvaanoita nenyangoti chechi yakazodai tinozodai hauna panzwa achiti asi Mwari vanoti. Munhu anorarama ane asina information yedenga, ane information yepamba chete. Zvekuti pese panenge pachiitwa zvinhu anenge achinoziva zvepano zvemuno, haana pfungwa yekuziva chaMwari.
connection yao yaona kuzoshana nemukomana mukuru. So mukomana wanovhima nekutadza kubata ndokuuya manje kwakuita dhiri kutengesera kumwe kudambu. Gamba pakuva sesta kune zvakataurwa naMwari kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuda kuti paiva nenunzira birthright before birth. Kana usina kuti zvamira dzomoreroshi paiva nekodzero dzeudangwe dzatinoziva dzakashedzerwa Esau nababa mumba kuti ndaakufa ndinonobata ndikuropafadza ndinodangwirawo. Kogoita dzimwe kodzero dziri prophetic dzakaudzwa amai dzisinei nekuti vabuda here, dziri kutaurwa vasati vatombobuda kuti pavachakombobuda chechi panenge aropafadzwa. Zvisinei nekuti aita number last, but Mwari ndozvavada kuti mudiki achabudirira darika mukuru. So kune a prophetic right inoda kuzorwisana right iri natural iri musystem yepamba. Kuna kuti vachitofamba kudai pane anga akatohwina pasina exchange yaitwa, pasina zvavanegotiata. Pavakanombereka mumwe number 2 angatori number 1 muspiritual realm, but nokuti haazvizivi kuti number 1 akatanga kuita madhii ekuda kuita number 2. Pavakabereka vachitofamba ndingainzika uri munin'ina roti ndoshasha kudarika mukuru, but iye munin'ina haasi kuziziva. Zvaanoziva ndezvekutaiwa kukoma ndoshasha nekuda kwekuti ndotsika yaivapo. Yeti kune tsika yemudenga yakuitira favor uri mufana, but nekuda kwekuti tsika yedenga huizive, you settle for less. Iwe une zvihombe, unonegotiata kuti uwane zvidiki. Kodzero dzeudangwe dzaanoda kutora idzi ikodzero dziri lesa than kodzero dzaakapiwa naMwari dzeunumber 2. So nhamo iripo manje ndekuti uyu mudiki nyamba ari shasha akahwina haana akamuudza. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. So mukomana uyu haana akamuudza ishasha. Unozarati kusaziva, Bhaibheri rakuti vanhu vanoparara nekushayiwa zivo. Kusaziva ndo number 1 weapon yadevil against the church. Number 1 weapon yadevil ignorance. Munhu akasaziva shoko raMwari, akasanzwa kutaura kwaMwari, akasaziva pfungwa yaMwari, anongoti chikufema chinotodarama. Yeti kune mafemero kuwacha wakufemereka. Kune mamwe mararamiro kunakama, but kune mararamiro. Regarding kuti value yekwane right information. Kaina wakaberekwa nevabereki vakavadzikwa mugadheni. Havasi vana vevanhu vemusango, vana vevanhu vemugadheni vakadzikwa mugadheni. Saka paifanirwa kuita vabereki vanogara pasi nevana kuti mwana pakugara kuno wakusumana ikweni. Tine dzatakaongororwa musharasu, titoriwo mbinga, tine magadheni edu ane zvinhu zvedu. So vana vanokura vane jungle mentality, vakaberekwa nevabereki vane gadheni. Zvakapotsa kurarama. Saka choda unachita mazano kurupadziwa mu spirit gospel. To tell you the truth, hakuna vangeli dore renhamo. Poverty gospel asati rapo. Vese vanofata basi vangela chaungadzwa here mu spirit. Ipo vakuta nenhamo rudo wakupi. Hariko. Hakuna poverty gospel. Nevanoramba repo spirit nepoverty havadi futi. Kunati vanhu vanoda kunyengera kuti havadi zvakanaka, vangari nhamo havarine. Vanenge vanhu vekuti vatadza kutenga nyama vanosvika kugucha kuti tipewo mabhonzo. Vakapiwa mabhonzo asina kanyama zvava kuti bata vana kanyama. Nyama inenge ichitodiwa zvayo, vanhu vanoda kuwanira kumabhonzo. Avasina kufana nokupewa mabhonzo achina mabhonzo chaiwo. Let's be honest, my friend.
preaching, right? Kukunikana kuchiwana zvauti unofevha zvisina kunaka. Munhu wese unoda zvakanaka. Akaenda pabhero, vanhu vachitenga bhero so munhu akatenga sheti yange $3 akuenda. Ana kutangwa nokubvadza kwakomplena zvikati ashamwari wana yakati bvarukei panapa. Ndikati ukatoona wakuona kubvaruka kwayo iri second hand usingazvidi unati mauri kune pfungwa inyowani. Wasi kutoita bhero unati pane zvinofanira kushota. Ukaona sheti yebhero isina mabhatani unokukuti isaidi mupfungwa mako kutora zvakakwana. Uye hapa mubhero pazvakakwana ndozvaunotoda. So information kukosha kwezivo kune nyaya nekuda kwekuti change sometimes we settle for less because we elect the might of God. Tine pfungwa dzevanhu dzatakaudza kuti panyika pasi pedu nabo panyika rugari kudenga. That's not thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu Mwari ngakuitwe. Kuda kwaMwari ngekupi upenyu hwakanaka utano hwako. Jesu akazonzwa kudzivirira vakatapa. So usafeel comfortable wakadzivirirwa. Iko kune zonzo rinokudzivirira. Inenge time yaitevera Jesu. Jesu akazonzwa kushinudza mapofu. But Bartimaeus paakati Jesu mwanakomana waDhavhidha vanhu vakaenda vakati nyarara. Yeti wavari kunyararidza anodanidzira munhu ane anoiti inozotaoni. Saka vanhu vanodaridza Bartimaeus vanhu vanoda kuvhara zonzo raMwari. Vachachitendera Mwari. Enda mukachingova chokuti vanoona ndovari kuitira bofu jealous. Hausina kushandisa maziso avo unatovhurwawo ako. Vatanobva sikunga hazvisi zvinyarara. Jesu akazonzwa kushinudza mapofu. But Jesu unoteverwa netimu inonyaradza mapofu. Kureva kuti vari kutofaita Jesu vachimutevera. Tine vanhu vanofaita pfungwa yaMwari vari muchechi vachimutevera. Saka ndakuda kuti ane information yemudenga anozwa kuti aiwa Mwari haana kuniita kufa akaniita musoro. Mwari haana kuniita kuraswa akaniita kusimudzirwa. Mira pashoko raMwari ufaite nyaya idzi. Nokuti ukamuzororoka chero zvazvaita unotora kodzero dzisiri idzo kodzero chaidzo dzakataura Mwari. Right information. Knowledge. Church tikashaiwa right information yekudenga. Tinopanana information dzedu. Saka zvakanaka kunamatira kuti mushumbiri ashumire moto munamatira. Why? Because akasatora musoro, anotora musoro. Komunhu ka. Engati anovhura musoro mako. Pana kuti Mwari tibatsirei mushumbiri ataure pfungwa yake yaMwari kwete yake. Why? Nokuti akutofungawo. There are times that we preach a good message, not God's message. Amen. Good message is not too far. God's message, you know, that's a situation in terms of far. I will misunderstand. I don't know something. Kuna mata akutsinge namo. Kuna mata kunotsinga mweya wenamo. Chinotsinga namo kushanda. Ndaenda neprayer. Kungonorara kuona icho kutoka zvaida. Iwe wanobhatisha ropafadza kubata kwemaoko. Vanodyara nemisodzi. Kwete vanodyara misodzi. Misodzi haisi mbeu isaine kuti zvaoma. Those who plant in tears, not those who plant tears. So information inoshaikwa nemukomana yaita kuti aine musenge paunobvesheta nekukoma kuti ndakupai chikafu kasacrifice kuti chikafu ndechake anopinda mukoma pakanonzwa kuti pane zvamunofanirwa kuwana mukuru zvamuda kutowana zvitori lesa kune zvamakawana kare. That's why I love Moses so much. Faro pane nguva yaakati aiwa endai zvenyu asi siyai mombe.
yemanje yake yetu original Exodus Genesis 15:14 mwana chama na Abraham wale tunanapo wachana na Abraham Peter for 400 years asipata muda with great substance pratikani muda ne mabudiro sana bani banga mtadili ndani Simon ndani batumai gasa bosi yao mtadili wa asimu mabudiro asu kumuda kwa tofauti na muda lakini mabudiro anasoma sana na kama to great substance tunaona kama muda sisi na chini aisi ile Exodus ya mwana Faro waina mchanga mwanje una sika zeo tumwana wakati kidi kuna roboti seche mtamuda kuna mwana batikara miro katu na kutuugwe was Spanish no visa mwana miro wakana life ni bato ufunge Paulo atapata lota atingwe nyama ni ropa kuna tutori langu tinesha tuo wanashi Sasa kwa mbele kwa wewe wakufumbata isije kufanga ukata zikocheti kufumbata isije ndipanyika kwa wewe fight makwikwi auto simba usa unoshika kama nani nyanza kama mimi na tosima vita sababu na asimu wako so ndio na jinsi ndio kuneta ina ya asimu wako pite wewe wakati wewe uko minus so wewe fight kwa mdada ndio ni sawa za mshitsi mkomanda information yakatao wanamani angali mtu wanubika anachaka ziwa muna nasema mzuma from information iliyotikika na upendo wake anushandale jilipo kwetu zakatao wanamani akashuka kwa kita sacrifice taijitore sasa mkoma jitore suki turejo kachukirejo ili no problem unonipa kodzi kuna msuwa anakuja akatana ajistaniswa mwenye ushaya right information wanaona badazo msina badao one day tati papa iko brush kwa basi huko pale kwa chochote kuna mwana writing sama bible ndaka fulani kwa bible na first page cover ndio ndio aya mtumetwa akanyoma mkati not for sale not for sale antingizwa katika mwisho sio shuka kwa mtengeze na mkuu mlinda kama mkatu wataka biwa isuzu sawa ndio tenga manot for sale bali kama na manot for pale na basi pia shida chindino za kitengeze tu mko na mtujura information you got to ignore that business. But you think it's a shit, man, not for sale. Information. Ya shai kwa ni mkomana. Ya mpa kutokumbira sasa. Unasema eti Joseph al Egypt. Baba wake anamzwa Joseph mpe ndiye Egypt, ndiye Israel. Daima kasiwa baba asika tume la koma de mali. Why? Ndio kwa kuti mwana. But wakoma wetu itakula mali, unatika shibaki kuna Joseph uvazima kuti avakoma wangu ndo vaisa kuti mali yake msada wakoma wanakupembera wakacha kwa sababu kuti kusazima kuti uchiye ukafaka wakoma wanakusada hawana kuzele kwa mali so tinodio wakati mwana mali yazele kwa kitsepa ndo zikabiti awozo wako sometimes no get exposed to get machaka nako kuti unocha ngozi kwa wana awozo ndio msichana iwe ni kudamba stili wakati samingina so wakati wa nani na mndaka kwa wangepani ndio utambo let me give you this picture yango ushishira kutonda wa marijini pakatouya mungu wasikaziva akayaka na 10,000 years akati amayakoma unotaka kutovuta mabva kupi dimani zvaita sei azvinota mudimani yawandise mutkisa Pagaimu na mpaka God bless you, God bless you, God bless you. I don't see job better 10,000. About the Jaffa Nasi. Where is that in Nigeria? That's how the Matizos are. Shakanaka Oshida, but the information you want to solve is Shakanakisa.
ini ndisina chakaita ndisingazove munhu wacho pane problem. Original information ine value. Wesasatamboona mari ikuke mapounds ukapiwa mapounds efake chaunongoita kungoti mazvita kana ukada kudai unotarisa kunzwa kuti pane fesi yako unoziva fesi kana kuti waya yacho isaidhi kureva kuti usatoziva original kunoita kuti thank you kufake. Unotokumbura vanhu dzako asi mapounds ari kumba iwapo so having the original information, which is the word of God, you need to say the set of less. Kuma kubatiri wakwelana isini mtu wanakubatiri abali too dangerous. Ini mtu wanakutoa advantage kutoa ignorance zake zakawandisa. John Mbabatizi vanhu vale vachitomubvunza ndimi here kana titomirira umwe ndobvata handisini. Iwo watakuta handisini akasvika mukufa aine vanhu vaitira dzidzi vaJohani. Vaidzidzei munhu akuti handisini. Kune vanhu vokuti pasipo ipapa vanozonge ndini. Ivi Johani akatoti handisini vanozotopinda kwaJohani chechi. Haasi vatagara chiJohani. Original information. Going to shine from church, which is the original information, the word of God. Zvimwe zvatinodza vanhu vairambana Jesu paakaenda pakazomubvunza mari so kuti Mozisi aichitendera kuramba vakadzi munotodii. Jesu nokuvata zvinodaro pakutanga chakatenzwa nababa kunokupatsanura. Mozisi wakareva izvi kuti wakaona kuoma kwemwoyo yenyu. So kuona kwaMozisi inonzi observation, kutaura kwaMwari inonzi revelation. So pane vamwe kuti tinofamba neobservation muonero abishop kwete pfungwa yaMwari. Mozisi aitendera vanhu kurambana. Jesu paakauya ndokubva ati Mozisi wanga waona kuoma kwemwoyo yenyu kwete Mwari Mozisi. Saka pane vamwe kuti mune kuita zvaMozisi. Chokuti paunozoziva zvaMwari Mozisi yanga aona, that's observation. Mwari vanoti kudii? Ukabirwa izvezvi kana TV vanokota kumapurisa vanotongokubvunza kuti iSamsung maichizimana Note 52 une imwe maki here kana serial number yaunoziva so that patoreka pamaTV ukune kuidentify TV yako why nokuti maSamsung 52 inch akawanda tinogona kutoreka pa6 saka uchizoziva kuti iyi ndeyako pane imwe information iri more than what 52 inch Samsung. So tine vanhu vane information ingori pasurface. Ani zvakawanda zvaanoziva ngozvagoyeriyo yandikudi nemakore tikude ini mazuva andaenda kuchechi ndiri mufana ndandikaende kunonamata Mwari. Mudhuranga wanga ari very strict waite vanobva kuchechi sadza ngosingachi ndakanipindira sadza chechi ndakanipindira sadza kwenguva refu. Mudhuranga wanga ngooma Sunday all from service mani ngokuzokabarizwa kuti kudii Ondaka sampamira asina kunamata. So nobisi wao kupindira sadza. Kwa sababu uri service relevant ndiripo. So I would have the right mind, the right motive. Why are you going to church? And that boy is going to tell us, no. What's that about to what is what you are idea? Sure. But I tell you for why you need the right information. But come on, you start to be my land is not a way to that will be what I same member. Mwana mzuri wanyama same member. Aisiye mwanada kusa maskani chakananga. Amekuwa na ofesa. Baada kama uchukua cha nani? Aligenda mbingwa same. Wamepata watunga bili tile osha. Yakuti banana mshani waje sema mzao. Nikuda kwa kutikuna mukati takanyara. Sasa bana utuli wa mara. Kuna tofa wa hapa hizi. Sisi kwa sisi kwa sisi.
sei mwana tori kwanyama kusembeba tinambeka kanyara amaichi no chechi kanyara wanaona kwa mkato. We need the right information. Somebody among guys is coming. Why? Because I need you back and need you to win. Do you not for sale at 10 years old? John said, Sira, after told the man Saka, Wakoma and Sasira Matka, Gabba, everything that is still at 10 years old. Nobody had to work for my money, it was I need to beat her. I don't care any punish us to come check it, but it was as long for my money. Not tell any man. What kind of shatamani to change? Let them open that. No more farms, I like you back. I'm not sure we are not. Generation into a new back. If that's one finish, one of Peter Martinji, Robert Batter. This was not to a man inside, generation down to the man. No refund. They never told you that was what they related to a cover, not unusual from my protections. Joseph said, "I don't know man." Amayu kanyara, pani utani kapseti yebo. Oza pani mekuti, pani zoro ufo mtawa. Adam kwasata wana Eve alota wana yo kasta snake. Ugade ni mune wa vangeli wa limo wa mwoto zanayo kama mkoa futi mwisho. Ata mukanyara anyuka hinyara. Banda unasakoma kumlimitsanaka kunama. Boys roda nyara ndoto gogoma babata. Wadu baba. Ele não te deu isso, eu sou fui de caralho. Tá, mas também não, e me tinha. Você está na música, nada. Você está legal. Não faz nada, ele não vai tirar. Ele não faz nada, não vai tirar. Olha aí, tem a gente. Nikasasisa mwanangu pizza, kuna hali kumtegero. Badala yake zile bosa za chato kwa mgeni. Sasa baba mfano kunyana na kitachanganya kwa kadarini. Ambaye msanya na kitachanganya kwa kadarini. Mkangonyana na kusema mambo nyaya. Tunzani mfano hadi kuotura mdamu wa Mungu. Akatoli wasaka lake. Bali simiti na tunaanza basi kana ndio kujifanya matakanya mataifa wa kutanga. Kwenda watu wazenu kuwauza watu wa yamani. Kuti mwanangu kanashikadi. Kana ukazulisha kwa ni Paul, you are blessed. Kana ukaza uswe kutanga. Baki mnaiya kusiuza shakadao. Lamba watabila kwa namnari. Kana nakumari na basa kuchukira. Mwari wakati unolore ka unutata. Kana na basa kulispekta. Nyasha kamari tunamusiuza. Nobody wana sauti kwa funga ya mwani. Mami ni kama jiri seremeni. Dawa somba asha kulegira mnyara. Bana wako kufunga ya mwani. Kereke ndai kufunga ya mwani. Nobody tinanyara na kunzopa shata. Aliko isawari hedi. Wali mwana kama jiri seremeni. Kune shiriti kama chechi mumakorana. Chokuni mtubatisi no watiwa. Nene kuni wakomana mamuka kwanza. Shiko vitabana shokani tawana. Rudi mtubatisi nyamanga profit wa batagara wanaye. Nene kuni akanyara. Kuna mwezi na mwana. Kuti kana kuti mwana ane msikanzwa ba qualify kunzane msikanzwa. Nokuti msikanzwa ino wani kwa mwana akuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwana we 3 years, 2 years. Ndikasiya mwana kana we kumba. Ndikatoka kuti mwana ari wa perfume. Andimupopotere mwana iye. Why? Because kungonwa zvese ndo zvinoitwa nezera rake. Asati akuziva ndikile perfume musauko. Anongoti chese chinoerera chinomwika. Sandenda kubvunza wanasira mwana kuti sei mwana. Kureva kuti pamwe pacho tikupa vana mhosva gamba pana akanyara. Pana sometimes mwana. Yuta hinzwe yaunzwa ine. Zviri paikuudza munhu regera kuteerera.
Taifa la kufunga watu kule. Kusema mbaba ndani hapa. Kuna wakomana wanachinja na shehe kusema mbaba ndani kule. Yetu yake tukomone Magdala is a blessed guy. Alikuwa na matunda bali blessed. Nataka kusema unometa shauri hizo sisi. Kodi mwalimu kwa fadhili ili kwa upendo wako. Unaweza sema umepitia batali sika machi. Ya kuti wembeli ana kuna msoa wesu. La oka bila banamana uli bana balast. La oji ta opportunity first. There is grace in only okay kadiri koko. Ruti baaka au ya chimba kwa basho Bethlehem. Usafuza tu Bethlehem kwa masina skanda wao bariko. But boys wakaona kuna ngana Mungu wa tennis. Mungu ndio skanda. Sikaelewa mungu ndio kishirika zilelera ndoba ndoba za sara. Abasha first line. Kuni wanonga bali kumbele. Abali category bali wanonga swa za sara. But ile bali mungu za sara akazunguka kuzunguka. Kuni nyasha kuni don't get one to number 1. Itimari nilipano mshakuna matai ni kwa shule kuno. Na unitikaidi minoisiwa. Ya kuti walikuwa shule mroko na kuwabanyasha. Walikuwa wakafunduka. Ruta timoro mamungu na mroto na sikana wakati wa seyi. Usamu tatangari eke kwa petantu wanu wa sikana. Tumu na wengu kwenye oja hapo wazi tutora zeti. Hapo wazi tutora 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 kubeli. Tutora kubeli. Kule mtu waka wali yashari kwa shule. Kule mtu wa testimony sifa kwa shule. Why utali murota ni declaration ya kanisa akati mwali wenu sio mwali wako land lenyu kurata katu na vichwa ni mmoja mwali wenu so ndio aisije kuti boss wakati abuzi boss hapa sio option nokutanga tu kwa mkelele mpaka zibani yenu yeah. The declaration is about the sauti creating and it shall be established. Uli mwote usina mkomana kuona kuonfika upenyo wako. Kuni wangu mchatori mchayana mwiliko. Ruta mzira mzimaya abuna mwile 10 years. Ada sauti kuni langu maliko. Bachala langu. Atoni tunaitesiri. Atina kwa tunaenda. Atina wanuziba ndo. Taura funga ya mwana. Taura funga mwalimu kwa sababu upenyo wako. Taura ya mfumo wa mwalimu ni nyaya. Wakamu ya mwa systems akabisa last part sa ufu. But mwa systems yuwayo hapo yu kuna yesha taura ya nita kuloketi. Seri memba. Neshabiti. Wajati na utukuone wachitamba mumba. But bali mungu na absorb swa nyama yake. Mumba ya mungu. Wakomana wanafunzi wa taramani, wakamida msipini wakachema kupenda madhuru kitu. Unapozi mzaku za ndambi. Zangine president. Chagu negotiate na kutatore. Chagu sila sasa. Chino ndani nika chahaka mwi wanamwana. Asina sacrifice haita. Chino ndani mwanisho kataura mwana. Achini mungu. Saka damu yake hii negotiate na tulishililesa. Ana mai wakataura. Amaya sana mtawe kuti mwanangu gara uchini musatu wabereka mwana wakapona fita kuti number 2 yako ndo number 1 yako sasa don't get worried kuti ndo number 2 mbo we number 2 mba muno but denga chikuona shasha so nikabaino kuona serombe unasana basalis ndo maonele enika mwalika na chikuona wako na shasha believe kuti mwanangu kuona si believe how you show up and look down newe. Vuma kinderako. Why not let the birds fly? Till today, ostrich doesn't fly. And it's one of the birds. Ostrich sheep, it only mapaki. Mutandra masai. Why not let the birds fly? Akuna vegetarian zikoma ostrich are too heavy weight. Wale ukajuza kinya weight why because my ostrich feast I don't know to go in there so hiyo ndege ishu group nation zakaza let airplanes fly ostrich yako kumpa ni mind yenu sana
iyatakiri pausi kubatanisa chapeta hostage nopane kuno yakasimba ikakura kukweso chidiki pausi zikaita shuma wapara Musoro is a piece of information, knowledge. Itamudiki bashesa bati kura mashoko, kura mamuziba, kura mamuchaka information. Unomira chini chawaka unina mudara. Unombadala chini chakabadala watari. Church yaba ngopuleti Mark chapter 16. Bakati ngati zvinonhuwira tinozora mutumbi waJesu kuguwa. Mukadzi akaenda kuseri vachidazora mutumbi waJesu vakasvika asikwa amuka. Vakanopiwa information yekuti munosangana naye Galilee. He was not there. Jesu anga asikwa vatakura zvekunozodza mutumbi waJesu. Sei vamushaya aitaura iye asati aenda kuguwa kuti nezuva retatu ndichamuka. Bible rinoti on the third day they arose early. Vakaenda kuguwa. Muridzi ari kuti nezuva retatu tinomuka. Chechi rikuganidza zvinonhuwira zvakunomuzodza nezuva retatu. Chechi ikashaya weti pane loss. Hosi iyoyo ukaiteerera hauzonzwa kuti vanhu vakadzorerwa mafuta avo unongonyura. Hakuna akadzokota matamukasvika asikosaka maigiri mafuta enda zvinopera zvakadaro. Pane mhamusudza kuona chikule chautaiwa amati nezuva retatu ndomuka mudabenisa chingani zvinizvi. But pakashayikwa akachifamba neinformation ndiyo. Pese pane truth, pane fake. You must know the truth. Vanhu vachibuda Egypt vari kuti vari kuenda Canaan, nyika ine huchi nemukaka. But along the path kuna akagadzira mombe isingapone mukaka. Ikanamatwa. Pfungwa yakabata vanhu ndeyekuti tukienda kune huchi nemukaka, mukaka unobva pamombe. Mombe yacho yakagadzirwa negoridhe, golden calf. Gold is yellow, huchiwo ndozvauri. Kunoti pavakagadzira golden calf vari kugadzira fake promise, ikatonamatwa ine fake. Mombe isina nyatsokubuda mukaka ikatonamatwa. Promise yemukaka but vakanamata mombe yakauma. Vanhu vanga vanonokerwa. Vakamira kuti Mozisi achaburuka mugomo, Mozisi anonoka. Vakati gadzirawo Mwari takuda emergency boat. Mweya wokunamata watibata fanira kugadzira Mwari. Mozisi achiburuka mugomo ataura naMwari chaiye akasvika service pakati. Usaziva Mwari utarisa vanhu kunamata. Vanonamata muignorance izvozvo. Unosvika service pakati. Pachinamatwa mombe. Mwari chaiye asikunamata. And it's unfortunate. Mwari wakatsamwa. But hapana kufa agadzira mombe yacho avo. Vakafa vacho vadhoneta. Inenge losi avo vakafamba naJona. Jona anakura, Jona akaenda. Ivo vakafunzwa Daniel. Vozi vakatomuudza. Ivo ndo vakanyura maproperty, vakarasa chinhu mumvura. Osaka kunechikurwadza chekupinda mudzimwe rako ndiprofeti wawina muupenyu wavo. Jonah was a prophet, and people were suffering in the world because of the prophet. Uprofita akatunamatirwa, wambocha kutukwadzisa. Mubaibo mune vanhu vakaluza property kuti vachikanda zvinhu nekuda kwekuti kuna profeti varimo vasingateereri Mwari. But hazvina vaitei, vanoramba ari profit, ari kukonzera maproblems. Zvokuti vakatora boldness pakuti vanyudze profita kuti mhepo iperi. Kune maprofita akatonyudzwa. Iwe utotanodiyakuza unyudze kuenda. Church is way. Send people to the one. I do that.
ndio anaweza kuziwa but wale bado kwa direct ndio kwa sehemu tulipoa wao display bond sio kukura so mtaaba wale kwa zataka ziwa kwa badala kwa asipake kuta indaka kwenda kushandi wako tine zataka wao usentero wa huku kama taifa waseme bakulu wa Mungu bali shikino wazimu wote kumbe tawazo wa Mungu yana bali sasa takaro wa ashi takaro wa useme isa waiko useme ndio ndio wapita mshaka Ushiwazo siwacho wali wazo ivura ono kimwani ya shazipache mwani wake shazipache na wani jirupa fadzebiri baba bata bero shatayi kwa kusema so pale tunafanya wakufu watuchaka shapali ya mwani kuti mwani waka tuli owo ndi second born but what's God's message owo adina kufunda asimano kuti ino tinosumuza makombe kunakukuruwa Nikayi kuti ndirombe kunodare one qualification tari musunzu batiso chakafana kuita chise rombe shema kuna mali kuti mwali baba robaya musunzu alimona sara ndipana ndio shughulishi mara musunzu abantu bakugurwa kune task ifana kuitwa ndirombe mwali amusunzu gurwa ano musunzu achikaza bana machinga ali gurwa Sabe que tira rompe que vai dar assunto, pode ter muito difícil de na caixa. Sabe que mara ni acha que vai voar, não assunto. E acha que não vai para o na nyanga e chega ali o acha. Rompe isso o moça na. Bakoma na wakati bushita kusema. Jisina mai walikusiba kana baba walikusiba kusema. Amai na mzibara mai tamanyana na mkoma na mdiku akuwa zana mkoma na ngombe mkoma na mdika akuwa zana mkoma na ngombe wongo Petra tinya mwaka ivuta ikawia bahari akampa nao mtu wakaenda kudoshana dai asili mwana akapindira ari mbaba na bana unetsite kuti chamangira na sepe anochinja ahabunyime basa anochinjira pei why because unezi mkodzero wakatora dzokura kwa number 1 but number 1 yakasara paakadzoka tinosangana na iso akatoedza kupaisa oshini iso akataboke akakuboitwa ndipo pachibva kwalabhani akadzoka ine zvini akatuma zvipata zvavanhu kumberi kuti ndemuromba mukomoro kuisa oshini isa wakapindira achiti ndiri right ifunge ai right sei ndiri ndakaenda kunoshanda yakasara papa dai wakanzi vachiprofita kwawakaberekwa zvanzi pavakaberekwa mudiki paakabuda akabata chisisiro guru remukoma esai yekuti zvauchafambira ndini chasara ndakabata that's why paakandoviva windi yakasara achibata kuti uyo uchangofamba bananobata ndini nhamo ndiyekushaya manya anogara pasi nemupfana kumubana aidhend information wakaipa hana basa kutunzwe shoko hata tuwili mamwe mazugiro asile tajesa jani pasarese tienda kushako zora machipanyika bali matambuchi kushukuru chaisho batuwenda kushako zora kumwe kushinga uri kushinga ka area isiri. I'll give you an example padeka na kwata na pale chida yachigera usipima so anga ni problem tanga sika roze shibero shaka sasa yeye wati aita chigera wewe kama boots obati shinga uri mutaka ndio pia kushinga ndio kushinga wasi kama mtacho utaona chapa na watu kushinga kushinga futi baba uone kushinga baba kushinga futi so pale mwa kushingirira wrong area ai wakaiba ni information ya kufight change mwarume nyasha una information ya akaisa yoda kupiwa bana hata wengi kudzai bana kuti ni maigara ngati mwenda ifuko ya mwana abuna kusiba mu musango musango witeke bana wakati wa kugati saka kana babereka bana ngare pachero mwana
tiri musango hedu mwenje but kwedu chani kugadzirwa, kwedu chani kwakanaka. Zvino kuti kana mwana akunamata akutsvaka zvokwadi yaMwari haatambiri papulatifomu yeignorance yejango, unofaita achiti Mwari ndidzoverei panzvimbo yangu. Zvokwadi shoko ikasazikanwa unopinda murongo exodus yekunzi rendasiya mombe achiziva kuti kana nzara yenyama yanetsa unodzoka wega kuIjipiti.